What's good, YouTube? I'm back again with another bang. Nyaya kupisa nhasi zvanhasi iri kupisa malongende movement. Nhasi Maloti anga na DJ Sparks podcast, obvious like the biggest podcaster in Zimbabwe, DJ Sparks. So Maloti anga achiadresa nawo emadrugs yanzi yapinda futi nemuparliament ikaichiadreswa kunzi hapana ava vari kuda iso nawo emadrugs and so on, hanzi vari kuendesa madrugs. Saka nhasi chimhama changoti chipindire ka chiadrese nawo ika kuti why vari kunzi vari kuadresa nawo emadrugs. Saka pane video ndoda kuplayera yanditika but kana muchida a full video munongoenda pakanzi DJ Sparks ZWE, you can see the full podcast from it's about 1 hour something. Yeah, so ndichangokuplay a clip so that muona monzo zvanga achitaura nekuona. All right, let's go. Katerere tinzwe. Uyu anorova inyechi yemadrugs aniti, but kuri kunzi inini futi I didn't share. Aingobierekana atongondidzinga achitifunga kuti when you are in the closet. But pakanzi pada kuti uende kurehab unobvumera. Okay, zvinhu ndakuzvitaura because pane issue iri kutrenda and I have to be open kufans amani. But reason why this thing is kupera, do you remember Panyeri? Do you remember when Saint Flo went kurehab kuti chichakaitika? Yeah. He got signed by Nash Holdings and sign one Nash Holdings. Vaiswera naye kubva makuseni kusvika manheru, asi kuti azonzi aenda kurehab. Saka panawo manje dzakowanda apa akutaura nezvaSaint Flo kuendeswa kwakaitwa nekurehab after DJ Sparks abvunza kuti wakawana munhu anoda kukuendesa kurehab unobvuma here. Saka iyi ndo yanga ivachi respondi yake, handiti respondi yake Maloti. You can listen munzwa kuti ari kutude. DJ Ola vanga vaenda kuinterview, mind you asiri akauya naOla. Ola ndiye akaita se ndobva nyika yazviona kuti pari kuraswa nyaya munhu akadhakwa, handiti kasi mukutaurira kuti vanhu vaiswera navo ivo hana mutarisira nani vaisazviona kuti munhu ari kudhakwa asi vakamulonja. Yeah, but chine mapoints ngatirambe chienda tidzi, tirambe tichienda tisvike panhoo yake kunzi vari kuendesa madrugs and so on. Okay, ngatirambe chienda. Achitodhakwa kudaro zvikatozoitonge zvavhiringa because rehab yakazoendwa zvekumhanya pakuti dai yakaplanwa maybe dai akasiya record aita music videos oenda kurehab maybe even privately pasina kana ari kuziya music yongoramba ichingodropwa pakuti ana Saint Flo havasi vanhu vanoenda live kana kuti vanongowanika pese pese zvokuti vanhu vaigona kusatozviona kuti mukomana osara achitongorelease 2 months idzi pane kuti 2 months vanhu vari kurova mangoma paZimbabwe ukanyarara 2 months unodzoka wapera. So nyaya iripo ipanapa nyaya yekudhrowa ndokuri kuita kuti situation isaite isasolveke because we are avoiding it. Okay. Exactly. So ndo zvandiri kubvunza kuti saka mukutaurira kuti vanhu vaya nekurongeka kwavari neustraight hwavari neusoba hwavari vakatoona kuti munhu uyu rega timusaini, mamusaina motodedza Ola kuti auye kuinterview. Remember kana munhu achitodhakwa zvinoreva kuti musi waanotodedza Ola iye akagadzirira and he was in the comfort of his home, anga akarelax kureva kuti pamwe atoti nhasi handisi kurova madrugs because ndiri kuitwa interview, asi akatorasa nyaya kokuzoti atotora madrugs anenge achitorasa zviri wese. Saka uri kunitaurira kuti vanhu vaya vaisazviona here kuti mukomana ari kudhakwa. Akuzviona izvona
Ndoso wakatozodecide kuenda naye kurehab. But the kurehab kwakaenderwei kuti vanhu vacomplain, not because iye azvipira Tada kuenda. kurehab kwokusimudzwa kudai. Inini ndakaenda kurehab because I've been to prison not more than once, ende pese pandaenda kujeri handisati ndambosungwa ndisati ndakudhakwa, ndakatosungwa ndichidhakwa. Ndeipi rehab inodarika jeri? Saka it's about choices. Chero iwe ukandibata ukandiendesa kurehab unongodzoka chisvika zvingoita sei? kozi ndo zvandikuda. But maroti naona yakuti chinga yakupindirwa nevari kutonga nyika. Saka muchaita sei? I know kuti zvinhu zviri mulife menyu andika yokuti hamusi zvamunoplana muona kuti maybe mutori muraundi pangati muda kutowandisa pamwe kana pangobudawo chimwe chinhu chichikrosawo nepamwe pasingacho chaonekwa. Muchaita sei? Muchameka sure here kuti hapana any drug ichaoneka kana kuti muchangoti isusu tichangoramba tichiita zvatiri kuita kana basa nazvo kuti zvataurwa kupi kana zvataurwa nani? Okay, apa paSparks vanhu problem ndeyekuti vanhu vari kutaura kuti vanomwa brongo here kana kuti problem ndeyekuti vanhu vanomwa brongo. Is it okay if I do it in public, in private? Still that doesn't make it okay, you know. So I think this is the right time because isusu tava open ende kune maartist anotorova zviri wese, but because isusu tava open we can collaborate with those people. Wotraya kunzwisisa kuti chii chikukonzeresa, chii chikutadzisa chakati, chii chikutadzisa kuti murege, it's something that can never, because people are talking about drugs but havamaziye madrugs acho, havaziye zvaanoaffect, ende vari kuendesa vanhu kurehab vari kuvaendesa kunakisa image yavo, havasi kuendesa munhu kurehab with the artist's best interest at heart. You are looking out for your label. Chitika amuna madrugs pamwe maybe zvikunakidza asi tosiya sapa kuda kuti adecide nomwana ari padhuze. Ndo zvandiri kutaura as an addict kuti chero mukandisimudza mukandisunga mukandiendesa kurehab 4 years, I've been to prison, hakuna rehab inodarika prison. But first thing nchibuda kutonokwereta. Yeah, Saka that's why we are trying to stop in our own way. But vamwe vanhu vanotadza kusiya madrugs aya nenyaya yekuti unogona usazviona kuti hauna chi. Inina I used to think kuti I'm not an addict, but pandakatanga kushanda like kumashure kwese uku ndaishanda but ndaishanda freestyle, meaning kuti I was the boss, I didn't answer to anyone. So unokwanisa kupeka mafuta ako pakati peusiku. But now because tiri mamusicians hatizvibuki, unobhukwa nemunhu obva patauni yake oti pauri kuya uzoimba kuchikoro unofanirwa kuimba panapa na 2 p.m. ini ndakasaina contract ndikanonoka ndosungiswa, but ndatotadza. Ndine mari iri muYouTube but nanhasi handina bank account, ndopa pandakazotanga kuadmita. Okay, kuti nemawana. And that's when I started speaking about it. Alright, but since wataka kuti it's a choice kusiya madrugs, but iwewe are you willing kuti pakati mano kwasa kubatsira ono zvinobatsira zvacho? Apa tombode munhu anondibatsira because the life is mine, and inini I'm just glad kuti first step ndakasvika pakuadmita. Okay. Kuti aiwa inini I'm an addict. Alright, so wakufighta chinhu ndikutoshaiswa mari nekanaka. Kasi vamwe vanhu vanogona kutofunga kuti havasi maaddict through kushaya zvekuita. Okay. Hauna timetable, hauna paunoti hauna munhu ari kukutsvaga, hakuna munhu ari kukuda paground, saka unongosvingona nge ndaibata. Alright, I think panyaya dzemadrugs apa nenyaya dzeparliament inini understanding yandaita panapa ndeyekuti kana paine vanhu vari vangona kuuya then uyatsonzwisisa zvinhu zvikuti zvikukutambudzai sei, muda kuzvifaitawo sei, muda kuita sei, kuti ngokasika kujaja like zvitaura nevanhu ngavasungwe. Alright, for example, do you know kuti Bazooka akasvika panapa chero kuma 1 p.m. akangogara panobva akotsira? Bazooka akangogara pasi anobva atokotsira. Bazooka It's not drugs zvake, iboro
handiti 4 but chinhu kana wakutoita Kana overdose gunshot. yatova addiction handiti addiction, because remember addiction has madrugs chete. You can be addicted to gambling, you can be addicted to gambling, to alcohol handiti but chiri kuita kuti azouye arare. Like there was this other time ratikaenda kurally yemusangano kunoperforma, so hakuna timetable yekuti maartist achaimba nguwai, unongoimba between speeches. Anokotsira but handikunyebera, hakuna munhu anoda kukotsira. Kunhu keke kune maministers, kune mahonorable vaya, hapana paunoda kuzvimakisa panhu pakadaro, but it's out of your control. But chiri kuita kuti usazokontrole kudaro inyaya yekuti uri kuzvinyebera kuti you are not an addict. But inini the reason why ndisingarari kana ndaenda kuevent, it's because ndaka-accepta kuti ini nemurume wangu tiri ma-addicts. Saka kana tanzi mangwana tiri kuenda kwakati, we try by all means kuti tiende tirichi handiti zvasiyana nemunhu ari kudrowa. Anohwina munhu nhasi uchiti shonde mangwana, but munhu anga asingabhelieve kuti muaddict ka anogona kutorara achikuti handozvina mangwana. Inini Sparks ndikatanga kupenga hamundiendese kumaprofita, munotondiendesa kuhospital because moziva kuti madrugs. Kozoita vamwe vanhu vanongotanga kupenga, motoendesa munhu kumaprofita otonzi ana matirwo araiti, akangodzoka futi kumba ototanga kupenga pakuti hamusi kuziva kuti madrugs, nekuti mimi musingaziva kuti munhu anorova madrugs. Saka inini ka totuka kwatiri chiitwa uku kwakanaka because kunotowedzera fuel yekuti chinhu ichi, because it's messing with our career, it's messing with our life. So we are trying by all means, but like I said, vanhu vanotora part yavanidi. So inini yangu I would want to meet honorable Vaitaurachi. Exactly, because matauriro avaiita anoratidza kuti vanhu I don't think vari pasocial media zvekudaro. Vanoratidza kuti maybe nyaya vakatoadresswawo nemumwe munhu, and it's mostly the haters, you know. Saka havazotaure sezvazviri, vanobva vataura sekuti ini ndauya ndikati mukona burongo here dauti urimwe kuita kunge tikudzidzisa vanhu kurova chi. Saka apa chisikana chiri kubvuma hacho kuti burongo vanorova, and it seems like it's part of their life, but iye futi aroadmit akati no, I'm willing to meet that person from the parliament regarding this story or this situation they are in, and arikuadmit akuti if someone coming in this situation kuti vabetsereke, she's ready to accept her and his husband. Okay, let us go through. Exactly. So inini, I think if it's possible, I want to have a meeting with him and to also have a meeting with the Minister of Arts. I don't know kuti ndiani Minister of Arts, because I think vakaona vasaite zvekunzwa. That's how we get a solution. So we first need to investigate why are you taking drugs. Kuna vamwe vanhu vanotora madrugs nekuti havana zvekuita, vakafanana nini, kushaya zvekuita kuyako. Kutoita vamwe vanhu vasitori neaddiction warungoitira kushaya zvekudi, yekuti haatotenge nemari yake, aunotongorowa madrugs amawana, muni anogona kutozopedzisira ava neaddiction, kasi akawana zvekuita anogona kusiyana nazvo. Exactly. Saka panoda before kuziva kuti chii chikukonzeresa, then after, because hazvibatsire kutakura munhu womuendesa kurehab. Wamuendesa kurehab anodzoka achishaya futi zvekuita. But valoti onaka pane nyaya dzema-norms and values, and mimi pane mavideos amunonichiita muchitaura zvinyadzi. Ipapo afar munopaona sei? Alright, I think for today that's all. Saka kana mchida kuona this full interview yake na DJ Sparks, you can go on DJ Sparks ZWE YouTube. Then you can see Yagatirebe. Alright, just for today, until next time, bye bye.
Okay, besides that, if it is the first time coming in, first time on this YouTube channel, please kindly subscribe and comment, like also, and share with your friends, relatives, or whoever you want to share with. Thumbs up. Bye bye.